Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kuchanka kukepa nino channel, please don't forget to subscribe. Kana ujingwa baraka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nas Mure Zimbabwe, tabigira nye abuditswa ne United Kingdom based Zimbabwean lawyer wa Brighton Mutebuka vabuda vachikurudzira vanonso Chamisa kuti engage in a peaceful protest muri Zimbabwe uchinzi kana vachida kudeliver change in Zimbabwe vabuda vachitaura zvimushure mekunge bato re-CCC rakatorerwa 7 maseats mumaby elections akaitwa muna 9 December muri Zimbabwe. Vakataura ivo vachiti Zanu-PF yakuda kuita take over the country, zvinzi vada kutry kudestroy the opposition party. So vanonso Chamisa kana vakasata action opposition party icha destroywa. So the only way yavanokwanisa kusolve this problem ndeyekuengage peaceful protest muri Zimbabwe kuti the opposition kuti Zanu-PF ione kuti vachamisa vari kumina serious business. Ndofunga kutaura kuno kumasupporters e-CCC akamirira response from vachamisa avo vari kutaura ivo vachiti vane plan pamusoro pechaos iri kuitika mubato re-CCC. Ivo vari kubuda vachitaura ivo vachiti vane a plan. Vakataura ivo vachiti one day is going to lead the country. Tisingaziva kuti munoiona sei nyaya yabuditswa navabrighton ava muri Zimbabwe kuti inoshanda here yekuti vanonso Chamisa engage mu peaceful protest. Ndonyatsa kugira muzvara nasi tidzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.